So it looks like Pokello and Tanya are friends with alleged girlfriend Scott Sakupanya Thuli Phongolo. If you don't know Thuli is a South African DJ and also an actor mu Generations The Legacy. Nyaya yakanetsa last year. I think yakatotangira ku South African Twitter. I don't know how they found out kuti Thuli is dating Scott Sakupanya. Ikanetsa nyayo singatomboita zvikanzi ndiyamutengera Lamborghini chichi ma shopping sprees ari kuita ese ari sponsored with the Zimbabwean businessman Scott Sakupanya. Vasiri kuziva nyaya iyi, I think I covered it last year and as well it's there all over yekuti Thuli and Scott Sakupanya. So apa pamanjika Tanya posted kuti Thuli Phongolo, thanks for the recommendation baby. Hotel yavari kugara izvezvi na Pokello. Zvirikunzi Thuli is the one that recommended that hotel yavari kugara. Connection yake yavo ndeyipi? Connection, Tanya is not even a celebrity. Pokello tingangoti Pokello anozikamwa all over, anozikamwa kwakawanda. Probably I'm just overthinking kuti Thuli might be involved in a Scott or akamboita involved in a Scott, I don't know, because connection ingangovepo ndeyekuti they meet macircles avo ndo ingangoite, I don't know. Thuli pane pamwe paimbouya for magigs muno muZimbabwe zvekuto like zvekakawanda handizive kana vaenda kumagigs ake, but zvekubva vatoita mashamwari zvekutodaro handizivi hangu ipapo, but I'm just connecting my dots acho kuti obvious Pokello and a good relationship na Scott Sakupanya because mwana wake was also a soccer player ku Scotland. Murikuona manje. And then it was at a relationship of Tinani na Thuli kana kurikunzi a girlfriend. I don't know. Probably I'm connecting really wrong and I don't know. But rumors akairamba iye Thuli akati andisikuda na Scott kuti vanhu vanga vaonei kana kuti chichaitika, we don't know. But rumor iyoyo yakatomboita yakatombotenderera iye akaramba. But manje takuona izvezvi Tanya achiti thanks for the recommendation. Vanhu munorecommendana hotel chirudzwai musiri close. You can only do that if you are close to a person. So, which means kuti vanhu avanika relationship kavainako Pokello, Tanya na iye Thuli vanenge vachiita kanenge kuzivana, I don't know. Andisikuda kuti chichi kunyatsoti, but prophecy yangu iyi yanda prophesy it might be correct because Thuli since adana DJ Maphorisa varamba ne 2024 munhu like vanhu vakatanga kuanalyze lifestyle yari kurarama zvikanzi there is no way. And if nguva yacho 2024 angasati adzokera kugenerations, he was in generations before mbamba at a time my years and years asingaone generations ndikazoona akunzi akudzoka. I also googled kuti from 2025 to svika izvezvi she's kugenerations and akati there's no way an actress or a DJ can afford such lifestyle. Nyaya ikatotaurwa na MacJig podcast chikanzi you know what, she's buying zvimwe zvekuti we are surprised kuti zvinhu zvaari kutenga musikana uyu, where is she getting the cash from? She's not even a DJ uya yakuti anogona vaitomutanzi anoridza mahosi ameno kana uchifeila kuridza vanoti mahosi ameno chikanzi uyu anotoridza zvimwe zvisingaite ari kuona kupi mari. Nyaya yacho yaScott yaita se yatenderera. So ameno I don't know kuti masame circles here, I don't know if I'm spot on, but nyaya ika panogona kunge ma-allegations andiri kutaura panapa ari correct or ndiri wrong. Andirambe zvangu kuti ndinogona ndiri wrong, but linki panapa ndinenge ndarigona kuti linki rekuhotera hamungaite mashamwari nemunhu ari kujonuko. We have never seen them together anyway. We've never seen them together. But panapa pari kutonzi thanks for the recommendation kunge vanotaura kuinbox vari kuti obvious vanenge havaine because we've never seen them vachiita zvezvekutaura. But kulike mapictures aPokello, Thuli does like. Thuli follows Pokello ane about 4.5 million followers, so she is known in the whole of Africa. Pokello trended, Big Brother put her on the spot, but size ya Pokello na Thuli it's not. It's like Pokello is like close to 40 if I'm not mistaken. Munhu wa 85 ane makore mangani? Pokello ane makore mangani kana munhu wa 41 to say. I mean, I don't know, 41 ikoko. Mundu udza kuti neka 20 something
ana Twili havasi ma-20 something pamwe late 20s haasi ama-2k but I don't think she's an ama-2k but naPokhelo age difference yavo it's about more than 10 years difference so I don't think ameno andizivi I don't know kuti ushamwari here kana kuti vanotowirirana through Scott kuti ibhebhi raScott zvevanhu vane mari tingade kuda kuuyu pamwe they met somewhere mafashion shows or so but Thulia ndinombomona achienda kufashion show ndatomboenda paInstagram pake I did not see her going to fashion show but what I know is she started living a questionable life when people were talking about Scott Sakupwanya and it's not rumor yakatanga nesu isusu maZimbabweans if the rumor started with us I would be like it's because maZimbabweans tinoda kuuyu but rumor iyi yakatanga kwave ikoko wanga vamuziya sei Scott maona manje nyaya yakatanga kutwitter yavo kuSouth Africa amen I don't know but regai tione kuti ufriendship here kana kuti ulinki hwekwaScott wanowirirana uko remember kuti mwana waPokhelo paakaenda kuScotland pakaenda kuScotland vanhu vaitokomplina zvikanzi haagone bhora asvika sei kutimu westill izvozvo pari kutotambira Dynamos vanhu they still say he's not talented kuti atambire macups ari kutambira matimu aya anonzi mafootball clubs ari kutambira he's not really qualified chii chinoita kuti mwana uyu angoramba ari mumatimu mahombe ngaambotangira kumabhudza kumauyu ekuzasi bo Scotland yacho vaitomuti vamuisa pamusoro ari kutsvage he's not talented ndozvavaitaura he's not talented kuti atotamba ikoko it can only be connection and the Scott neMnangagwazi they are connected zvekutodaro maona manje zvinenge zvakuto guys it's just like I just thought of it now kuti how could she recommend a hotel for them ameno I don't know ndiudzewo kuti muri kufungei because ndatopererwa nekufunga I overthink sometimes ndinoconnecta madots with things that happened kudhara I don't know kuti problem here kana kuti chii but sometimes I like kuda kulinka zvimwe zvinhu nyangwe but most of the times I will be correct ndozvandikaona kuti linki rimwe randofunga soka zvandofunga ndozozviona kuti zvakutaurwa nevanhu pasocial media ndotozoti so I was right kangani chiya panapa nchitoti so I was right kana kuti my link was right akataura zvakati izvi zvandambozvinzwa nemunhu izvi ndazvingozvifungo ndegezve so I don't know what you guys think let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi please help me to subscribe my new channels that I have ndichaisa malinks acho mudescription bar